Ini ndiri mudzimai ane 34 years. Ndauyawo kuzoreurura nyaya yakamboitika muupenyu hwangu. Ini ndiri munhu anga akaroorwa ndikatoitawo muchato ndikazvara vana vangu 2 vasikana nemurume wangu. Zvadaro ndakazosangana netsaona yemumugwagwa iyo yakandisvitsa pakutombokuvara zvekuti ndakagara muchipatara for a very long time ndichirapwa kusvika ndazobuditswa muchipatara muye. Ndichibuda muhospital ndandava right zvangu, but ndine time dzandaimboita sendairasika pfungwa, uye tsaona iya yakakonzera kuti ndive munhu akasara asingachanzwi zvakanaka munzeve, ndaakunzwira padhuze dhuze. Murume wangu zvakamuremera kuzvitambira kusvika azondidzorera kumba kwedu. Ndakadzoka kumba kwedu ndikararama zvangu kwenguva yakareba ndisina murume, but time yandakadzorwa kumba kwedu I didn't know kuti murume wangu anga atondizadza chirwere, but zvisinei ndakazvitambira upenyu hukaenderera mberi. Ndakazotsvagirwa basa kwazvimba neimwe shamwari yangu, ndikanoshanda kuye ndikasvika pakuitiswa mwana nemurume wesista yeshamwari yangu, vanova ndo vandaishandira. Ndakazongobvako ndikaenda kwasisi vangu ndikanogara ikoko. Hapana kutora time ndikatsvagirwa basa ndikaenda kubasa nenhumbu yangu, handina kana wandakaudza. Ndakasvika pabasa paya ndokushanda, nhumbu ichikura. Hapana akazviona kusvika nhumbu yasvika pakurwadza. Yakarwadza nhumbu masikati ese kusvika manheru. Ndikasvika pakunzwa kuti ndaakuda kugomera. Ndakapusha mwana wangu ndiri ndega akabuda. Moyo wangu ndaida kudzipa mwana uyu ndomucherera pasi. Vanhu vakazokasika kunzwa kuchema kwemwana, ndokuuya vachimhanya mumba mandairara. Ndokuwana ndatozvara ndane mwana. Vakabva vandiendesa kuhospital nemwana wangu. Sisi vangu tried to ask me muridzi wemwana, but handina kuvaudza, uye nanhasi havazivi. Ndakazorega basa ndokudzokera kwasisi vangu, but bamukuru vangu was not happy kuti ndigare pamba pavo. Vakangosiya vaudza mai vepanext door kuti mundiudzirawo mainini kuti ndichibva kubasa ndiwane vaenda. Pandakanzwa izvi ndakarwadziwa zvisingaiti. Chero sisi vangu vakazondishingisa kugara, but bamukuru vakandirwadzisa. Now I'm married again hangu, but mwana wangu haazive baba vake kutaura kuno, and ndinoshaya kuti ndomuudza kuti chii. Ndibatsirewo kuti ndoudza mwana wangu sei kuti baba vake ndiani, uye ndotangira papi even kuvatsvaga, kuti ndivaudze kuti patakarara tese paya ndakabva ndatobatira Pamuviri. Zvinhu zviri kundishungurudza zuva nezuva izvozvo.